Masimba zvikuru. Tinofara sekuru makadiwa. Kuchana vamwe ari kuchokera. Hanzi kwakadii kwamabva? Kwatabva kuno kuchena hako. Kuona munhu auya kun'anga aziva kuti asikuna ziva. Ichokwadi asekuru. Mama. Ifamilia? Ya, imhuri yangu. Nana, muri mhuri here? Ndava ndadzimai ava. Ava ndimainini ava, munin'ina wamadzimai. Okay. Akatotodo. Abate tsvimbo. Abate tsvimbo. Mabasi ndiani wako? Munin'ina wangu, ndimunin'ina wangu. Dzose uko namamona. Siverenga nanu ndikukona mava Beatrice. Mava vanhu va Beatrice apa. Chokwadi asekuru. Ngataiwa tiende tinoona Nyabezi. Tinoona sekuru. Chokwadi asekuru nematambudziko atingasanganwa namo mukurarama. Iwewe ungabata ntsvodewe uyu mukadzi wako. Iwe wakabata tsvimbo ndadzimai. Ndadzimai. Ndiyani? Torani. Xolani Sengu. Torani Sengu. Xolani Sengu. Torani Sengu. Yeah. Uona. Uyu mukadzi wako? Eh, mukadzi wangu. Okay. Nzosera chimbo. Nzosera chimbo. Chekutanga vazukuru vangu tendai mudzimu naMwari vakuporesai. Chekutanga tendai mudzimu naMwari wenyu vaita kuti Totenda. Muri vekugona pamabva. Musingaliwa pamabva. Amaine ndivhare ndikumbira kuti muvhare. Tsigirai nesaga. Totenda sekuru. Vantu vari kugara vasitandara so. Amaine ndinzai saga iri mu Vantu vari kugara vasitandara so vazivowa zinenge pamusoro pemhuri uye kwamaita so. Chokwadi. Kana kumunharaunda kwamugere vanhu kutandara kwavo dzitori rimwe dandaro pakati pe dzitori nyaya dzikuwanika nevanhu pakati peimba yenyu muri vaviri kudai. Ya. Iwewe mwamuna ndiwe wadira kudarika mukadzi. Imimi baba ndimi kuchema kudarika mudzimai. Chokwadi asekuru. Zakupa kusvika pano iwewe matambudziko muzukuru wangu. Zvinova zvazokupa kusvika pano iri nhau yematambudziko. Ndiri kuona zizhinji makabata tsvimbo iyo. Ndikuona zvizhinji makabata tsvimbo kudaro. Tsvimbo iyo iri kunipa matare mazhinji shure kwamabva uko kune moto so. Tsvimbo iyo inobudisa matare mazhinji kuburikidza kushure kwamabva uko kune moto. Uri kundinzwa muzukuru wangu? Chokwadi asekuru. Regina ari kupi? Asekuru. Regina ndiani? Regina ndouka. Ndina asekuru. Muzukuru wangu. Asekuru. Unoziva chakaipa chinobva nekufumuka? Hanzi chakaipa chinobva nekufumurwa. Wazvinzwa? Hongu ungava nekunyara muzukuru wangu asi matare akatarisana newe makuru Regina. Ungava nekunyara kana kudii asi matare anenge akatarisana newe anenge akakura. Wanzwa muzukuru wangu? Wazvinzwa? Kuzvigadzirisa ndokuya kuno kwawakaita nemurume wako. Kuzvigadzirisa ndokutosvika pano pamukaita nese baba. Iwewe uyo wati ndiani Thokozani Torani? Xolani Sengu. Torani Sengu. Chokwadi asekuru. Warira warira muzukuru wangu. Chokwadi. Uchema uchemazve. Ndarwadziwa sekuru. Mune vana nemune mukadzi. Mune vana vese ka. Wasvika pakuenda iwewe. Wasvika pawakaenda. Siya musha. Wasiya musha. Chokwadi asekuru. Ukazodzoka. Chokwadi. Unondinzwa muzukuru wanga? Chokwadi asekuru. Zakupa kuti usvike pano zuva ranhasi. Chokwadi asekuru. Regina. Asekuru. Tenda mudzimu naMwari wakusvitsa pano. Tenda mudzimu yako naMwari wako kusvitsa pano. Kwauri kubva kuri kupfuta. Kwauri kubva kune moto. Iwewe uri wefamily yana Regina. Muri vamwe chete na Regina, une ukama. Iwe uri kugara kuponi. Kugara ku? Kusaka. Kuribe kugarika ikoko. Hakusi kugarika ikoko. Uda udakatiwa mfiti iwepo mfibirija yao ya udarombewa. Ukunongedzewa unongedzewa kumusha wavo rwara iwe. Ndinamanga. Ndikunyebera. Aiwa bvuwa. Hanzi tiri kunyepa here? Hamusi kunyepa nokuti ndezvandakatofambirawo kuti ndifambewo navamwe. Ndiri kuona matare makuru paropa. Paropa renyu pane nhau hombe iripo. Regina. Iyo Regina. Okay. Iwewe mzukuru wangu ndine matare newe yakuru. Hanzi ndine matare newe mahombe. Pandinonzvenga unoita wasekuru manzvenga. Kana ndanzvenga wandiudza kuti sekuru manzvenga. Hauna hope izvi zviri kufunga kuzvibaya iwe. Hauna hope ukufunga zvakawanda kusanganisira kuzviuraya. Nematare wakatarisana nayo zuva ranhasi. Nenhau dzawakatarisana nadzo idzo zuva ranhasi. Aya ndiyo mazokuda mawanga enyora muzukuru wangu. Asi achitata achiti mazvekuda mawanga enyora. Wakapiwa mushonga iwe muzukuru wangu. Uyo wakapiwa mushonga. Ndatete Febilia. Nawo vanoti tete mudzi wekwenyu. Unodinzwa muzukuru wangu? Ndizvo. Uchiti uri kuda kugadzira mamuna nyumba. Uchiti ugadzire murume wako kugadzira imba. Mankwara yayo ukamudyisa mamuna. Murume akaudya mushonga iwowo. Yamwe mankwara ukapfeka iwewe. Imwe yacho ukashandisa iwewe. Ndina manga. Ndizvo. Atete wako iwewe mankwara aya vayagadzira nemvura dzevanhu vakafa kudhara. Atete wako mushonga waiushandisa nemvura dzezvitunha vanhu vakafa vaya. Unondinzwa Regina? Ndinzwa sekuru. Ndichikutarisa so muzukuru wangu ndiri kukuona mudare rangu inini ndakakubata kuti iwewe uri mfiti. Asi nhasi uno ndikachitaura dare rangu unenge uchikubata kuti iwe uri muroyi. Ngenyi? Nekuda kwei? Uribe kugona muzukuru wanga so. Uri kupeza madzi. Hausi kulala uchiona uchirota uchirota mumvura. Uchisangana nevashamwari dzako mumvura. Uchisangana neshamwari dzako uri kumvura ikoko. Ndikunyepa. Ndikunyepera. Matare ndiwayo muzukuru wanga atete wako wakakuparira hondo iwewe wakazvitsvagira hondo kuna atete wako wakakuika pajoki reuranda. Hanzi atete wako wakakuisa pajoki reuranda akakuparira hondo zvinzwa here? Ndichipeza mankwara yacho yawaipfeka iwewe newakajisa murume waipfeka kunhengo yako iwewe sikarudzi ndikunyepa. Aiwa kabanga ndikunyepa. Uchipfeka kunhengo yakavanzika. Nhasi uno mamuna wako akatauruke kunjito palibe chaadakata. Murume wako nhasi uno kana akadati achienda kunoshava hapana chaanobata. Chokwadi sekuru. Rero so ari kukubata akaenda kunaprofita akaenda kupona ari kusvika achikubata iwepo. Asi nhasi uno kwese kwaafamba kana kuda kumuprofita kana kun'anga akubata iwewe uzive. Iwepo uribe kumira kumufambira rero wakabva kumuprofita ukaikiwa bhotoro ukaika zita rake pamenepo ukaika pamuzi pako palibe makore manenge. Asi iwe hausi kufamba hausi kuneta hauna kuneta kufamba ukaenda futi kwawakaenda ukapiwa bhodhoro ukaita sei pamusha. Aiwa bvuwa kabanga rina manga. Tsanangura tinzwe hanzi bhodhoro ramakapiwa makaita sei naro. Bhodhoro ndakanyora zita rake ndikanzi ndiise pachivanze kuti ndimuvanze kuti asabaiwe nemhaka yaanga apara. Mhaka yachani? Yekuti anga atora mukadzi wemuridzi. Iwepo waika bhotoro rimene uri kuziva pariri? Bhodhoro racho zvinhu ratinotora unokwanisa kutora. Ndonoritsvaga pachivanze asekuru. Mwamuna wako kuti akate chino panjito zvese zvikachita firiseyo zvese zvakafuna kuti abvu achite vana vagare bwino zvese zvidachita Zvese hapana chikufamba kana so iwepo afambe udachita kana kuti ashande hapana chikubuda. Ndiri kuzviona asekuru nekuti inongori nzara mumba. Iwewe ndiri kupeza so. Iwewe ukanzvenga kutarisa panhau iyoyi. Ndiri kupeza uri kumadzi nevamwe vako wadachita navo nchitwa. Ndikuona uri kumvura kwakuita mabasa ako nevamwe aya. Zvasokomeza nzvimbo yamuri kukara so. Muranzi muranzi chani shangwa shangwe muranzi chani Beatrice village 2 shangwe. Shangwa village 2. Iwe wanzi wanetsa kumusha ikoko kunonzi kushangwe. Uribe wega. Hausi wega iwewe. Muri group so. Muri group. Wanza? Wazvinzwa? Ndiri kuzvinzwa sekuru. Una mhepo yasatanism yagara munzvimbo iyoyo iri kusokomeza vanhu. Mhepo yesatanism yagara munzvimbo imomo ikunetsa. Iwepo uri pagroup rimene. Uripo pagroup iroro. Hakusi kutanga kuzvinzwa sekuru kumachechi zvinotsanangurwa asi zvazvisingatsanangurwi kuti. Ndikupedza kamwana kangono so ndati Axiria. Ndikuona mwana mudiki anonzi Axiria. Wangu sekuru. Axiria ndikumuona ari kukatiwa nemhepo yamunoti satanism. Axiria kubatwa nemhepo yesatanism kumubata. Wangu sekuru. Mune vazhinji varimo. Mune mfiti wenyu mukuru iwewe. Unoziva pano uchiuya pano iwewe. Ini ndikakusandusa shave shave rako rikakwira iwewe. Ndikakukata ndikati amfiti. Mfiti wako murume mukuru unamuziva iwe. Ndiani? Akion. Hanzi uchiri kurangarira here iwe kuti pawakauya panapa shave rako rinobata pauri nokushandisa basa akaipa rakatobuda. Hongu asekuru. Akion ndiani? Hanzi murume wako mukuru anonzani? Akion. Eh. Umeneyo ndichimupeza so. Akusiria ndinomunzwira tsitsi mwana. Hanzi ndikunzwira tsitsi mwana anonzi Akusiria. Akaiswa maakaisiwa so. Mhepo iri kutenderera mukati menharaunda yake so. Akaiswa paakaiswa ndiye ari panguva yakaoma kuburikidza mhepo iri kutenderera munharaunda maagere. Hausi wega Regina. Hausi wega Regina. Vana Audrey varimo. Vana Audrey varipo. Ana mbuya Marecha varimo. Mbuya Marecha aripo apa. Ndiri kuona vazhinji vanenge so ndisivapedza ndiro. Hanzi vakawati wandei yandiri kuona hamusi mega. Nhau yandiri kutaura iyi nhau iri kuita mufitifiti mutau yamugere. Nhau yandiri kutaura iyo inhau yekutozikamwa nemunhu wese munharaunda menyu. Asi iwewe ndoda kukusunungura. Asi iwe ndoda kuti ndikusunungure. Naivo vandiri kubvuwa vose vauye pano chipoka chavo vazhinji ndati dai vagona kusvika pano ndivabatsire ndivasunungure. Vanadzidzai vauye pano varimo mugurupu rimene. Vanadzidzai varimo mugurupu irori dai vagona kusvika pano vasunungure. Unondinzwa? Wandinzwa. Tikuzvinzwa sekuru. Regina ari kuitwa chabata chabata wabatwa chilongo wabatwa naritari. Because nhau yenyu maitira ekuita ndeyekuti mwana akutobata achitokonfemisa nemazita enyu imimi. Mhepo yekubata pamwana. Kunyepa here? Kwete sekuru. Vana mai Mushambi ndinavapeza varipo pamene paje. Ana mai Mushambi nevamwe vese haisi chikwata chenyu here ichi? Ndo mabudiro azvakaita sekuru. Asi hazvisirizvo. Ndizvo. Pane matare makuru. Pane matare mahombe. Ndiri kuona mhepo kutenderera kwayo vamwe vachatemewa nematemo ikoko. Mhepo iyoyo ikasazorodza ramba ichitenderera vamwe vachazosvika pakuzobatana nematemo kutemana nematemo. Izvezvi nhasi uno iwewe ndiri kukubata pano padare rangu ndichiti nhasi uno tarira nkhanu dzamuri kuchiita muvillage mumenemu iribe nkhanu yakwine. Apa nhasi uno dare rangu rakubara tarisai muone huroyi hwamuri kuita muri kuita huroyi kukanganisa nevanhu vemuvillage hazvisi zvinhu zvakanaka. Ramazarura vachiita zvavanofuna vana vachitambura. Vese anomazarura vakuita zvavakuita asi vana vakutambudzika. Ini bunza mukombe ndinoti kwete mudare rangu. Ini ndiri mukombe ndiri kuti mudare rangu handina kufara nazvo. Iwe Regina hongu ndingakusunungure asi avo vari kutambudza mwana asina mhaka wandapeza muhari yangu ndikati aiwa Akisiriya atambudzwa aiwa ndichangoti aiwa raKesari kuna Kesari. Panhau yaAkisiriya iyoyo ndiri kurwadziwa nayo chaizvo nokuti akungotambudzwa pasina chaakaita saka ndichazongoti mudare mangu chaKesari kuna Kesari. Mirachita mabheriya enyu menemu muchisenzesa mpepo zavana vang'ono varibe zavaradziva anada ndidati ine kampiranda. Wozi mukuita mabheira enyu anonzi machi? Mabheriya. Mabheriya enyu ikoko uko muchishandisa ana adiki asina chaanoziva. Muchiti zvichiite bwino. Kuti zvifambe zvakanaka. Nada ine bunza mukombe ndinati nada. Hanzi inini ndikuti kwete bunza mukombe. Iwewe so uchiuya pano so unaziva mankwara udaikiwa naatete wako iwewe yadachita nyoka so una, una mankwara adachita nyoka so uchifika pano uribe kupeza nyoka idakufeza idakufudza so iwe utone nyoka wakatopiwa naatete wako kuburidza nemushonga iyoyo wabuda shaya rako unokuiona renyoka yako wega ndakaiona so ndidati muzukuru wanga Sorry kwa sorry wauya kuna Nyabezi alibe mtima mfiti. Hanzi sorry kwa sorry wauya kuno kun'anga ini handikuomere moyo. Ndikufuna mutandise. Ndichabatsirana newe. Ndinotenda sekuru. Iwe bora tumburani. Iwe murume. Asekuru. Zvizhinji zvinoitika pauri. Zvizhinji zvinoitika pauri. Ndinotenda sekuru. Wagona so unorumiwa nezvakawanda. Kana ukarara so unorumwa. Chokwadi asekuru ndinoshungurudzwa even ndakarara kuhope dzangu ndinosangana nezvinhu zvakawanda zvimwe zvichindirwisa ndichinyatsoona ndichidyiswa zvinhu zvakasiyana siyana haneno handitonzwisisi kuti chii chite chiitika paupenyu hwangu. Ndidzo hondo dzandiri kutaura muno. Ndohondo yandiri kutaura muno. Zini ava vane mapoka nemapoka vari kugara nzvimbo yandareva shangwa. Shangwa mhepo yagara iri kubata basa pabozi nemukadzi wako. Hanzi kushangwa kwaita chikwata chakaipa chikubata mabasa pamwe chete nemudzimai wako. Notenda Chikwata chisina kunaka. Notenda sekuru. So iwewe ine chandikufuna ndikufuna ndikutandize zvinhu zvako zvichiite bwino zvauri kuita. Andoda zvenyu chakubatsirai zvinhu zvenyu zvitambanuke zvakanaka. Asi andigone kukusunungura mukadzi wako asina kubvisiriwa zvinhu zvainazvo. Asi haukwanisa kusunungurika zvinhu zvemudzimai wako zvisina kubviswa. Wazwa? Notenda sekuru. Zvinhu izvozvo zvabva muzukuru wanga. Mukadzi wako ndokutema nyoro. Tenda sekuru. Shave iroro rekumvura. Anogara kumvura. Aribe kugona ari kumvura. Hanzi kana abviswa zvinhu izvo zvafanira atemerwe nyora shave iroro ribve rekumvura riri kutaura nasekuru. Chokwadi asekuru. Wanzwa? Hazvinzwa. Ava kabanga ndikukunyepera Regina. Regina ngo ndikukunyepera. Toda kutobatsirwa sekuru. Chawa muzukuru wanga. Munda dazinenipisa so haa ine ndida kutandisa. Hanzi haa ndinokubatsira muzukuru. Anozvinenipisa ko tadza nei kumubatsira. Asi vamwe wako vose vanoda kubvuwa nevamwe vandide kubvuwa ndiri kuvafuna pano. Akusiri asununguriwe mwana uyu. Vamwe vandataura mazita nevamwe vandisina kudoma mazita avo mukuzana chikwata chenyu ndikuvada pano akusiri asunungurwe mwana mudiki uyu. Mamba. Mazvinzwa here? Ndikuzvidzwa sekuru itai zvamunoita waune kufamba sekufamba kwandaita nekuti Vasazvimva mavhitivhiti momo kuti aiwa iwepo ndiwakapedzisira kuiswa zita rako pasi so ndinotangira kuzasi ndichienda kumusoro wanzwa Nziyo zita rako ndakatanga kuverenga sasi ndikutangira kubva kuzasi kunyangwe pa kunyangwe pamutsara wenyu so rako riri kuzasi wamba muzukuru wanga palist renyu iwewe uri kwazasi sako akiona ari pamusoro agion ndiya pamusoro soro wamba mazvinzwa eh So vose vari pasenda apa iwewo ndiwo uri kuzasi kwakupedzisira mukuru iyeyo ndiwo ndichapweteka kwakupedzisira ndichinyisa pasenda napasenda apa alibe kufuna kubwera pano ndikutandizei ine ndichakonza iwewe nazita remwana ari kusokomezwa asina chaadakata akisiria mdzimu namwari wamukomborere kuri kubhambaiza mbindo imene mese iwewe sako naakisiria ndiite zvandichaita zviganhurwe Mazvinzwa Mwari amukomborere mwana wacho zvake zvifambe zvakanaka. Tenda sekuru. Iwewe munin'ina wacho wafebiria una mpepo zako iwepo. Iwe munin'ina wacho anzi une nhau dzako dzaunadzo iwe mhepo. Wamva? Mazvinzwa. Udakativa iwepo kwaudarombewa. Wakaroorwa iwewe kutonangwa huroyi. Handisi kupedza nyumba ini iwepo. Handisi kuona imba iyi hanzi handisi kuona imba iyi. Palibe kufuna kunyumba kwawana kuromba iwe. Hausi kudiwa kumusha wakaroora. Wamva? Hazvizvi. So ndizakutandiza pano chatandiza siso ako. Ndichasunungurwa siso ako uchabatsirwa papa. Wamva? Hazvinzwa. So ndiri kufuna ndikuike mankwara ekugeza. Mankwara ekugeza iwayo mukageze kunyumba. Iwewe uye pano usarende zinthu zako. Iwe unofanira kuuzoya pano wazvinzwa zvinhu zvako zvibviswe. Eh, tikuzvinzwa sekuru. Wanzwa mzukuru wangu? Uzvinzwa. Wangu asekuru. Tomasesi. Turani. Asekuru. Iwepo. Iwewe. Asekuru. Mtima wako uri kunjitoka kuti chii? Uri kubasa watanga moyo wako wanjose. Ya, ndiri kubasa zvinhu zvakatanga kundiremera zvekuti ndaisvika pakushaya mari yekuti nditenge chikafu ndiri one so ndichi zvichingondishungurudza ndichimbotaura nemadzimai ndichivaudza kuti zvinhu zvakandiomera zvakandiomera ndaingoona kunge mumwe wangu anenge asiri kunyatsozviitira shungu ndomba ndazongoti ah, regedzai ndimbofambawo pachikala pano namai kana maibatsira murume makadii kumutaurira kuti ndikukubatsira saka ndakucherera nhingi zita rako pachivanzi maisiita siita chise zvazvine gakava mukati saka ini ndanda kungoita zvandanda kungoita ndiri ndega sekuru Mkani mene ndakukata mzukuru anga ndinadunarumfi so okay bvuwa iwe kana achiromba haarombeswe nyoka inofamba uzvinzwa Ya, saka kwandakafamba kwacho uku ndakangomboendawo kunobatsirwa kwasekuru, ndobva ndasvikawo, ndobva ndaskusangana nenhau dzandandisina kutarisira kuti ndingasangana nenhau dzakadai paupenyu. Zvinove zvinhu zvakanondibata, ndikatombosvika pakutukana nemadzimai tiri kuSouth Nhau Africa. yakazobatwa nasekuru yakanzi chii? Ya, vakanditi ndiri kuona mudzimai wako haakude nekuti ane zvinhu zvaari kukushandisira zvekuti zvinhu zvako zvisaende mberi. Ndobva nda Ndikupona. Ndikuti Mati asekuru? Hanzi Nyabezi wakaenda. Hanzi? Muprofita here anenge? Aiwa, ndakauya kuna asekuru akangoita semuno matauya, asi kwakuri kuSouth Africa kwanda ndichishanda ndiri. Saka ndakazoona kuti nenyaya yemalanguage tatisinganyatsonzwana, nekuti ndibvunze zvimwe zvandaida kunyatsondizive. Ndobva ndachitaurawo nemadzimai kuti ndo zvandiri kusangana nazvo kunoku, nekuti neniwo zvaitondikachamadza kuti zveshuwa zvinhu zvakadai so zvingaitike here. Saka pafoni paya takatadza kutaudzana kusvikira tatomboblockana pamafoni. Ndobva tataudzana namainini. Mainini vakati asi panhu pane vana mamusingafanira kuti mudaro, maifanira kuti mugadzirise nhau yenyu mune zvakanaka. Ndopandakazoita shungu yekuti haa, chero ndisina hangu chandinacho, dai ndagona kungowana mari yebhazi ndamboenda kumusha, tanogadzirisa nhau idzi tiri pamwe chete tiri kumusha. Saka izvozvo ndo zvakangondipa simba rekuti ndikwanise kuuya kunoku. Even nemari yebhazi yekuti ndiye kunoku yakanga ichitonditambudza. Ndakatozera kubatsirwa nemunin'ina wangu anogara muJoburg, ndiye akandibatsira nemari, ndobva ndasvika kunoku. Ndasvika kunoku, kukakavadzana kuya hakuna kupera. Takambogara pasi tikada kuti titaudzane, zvinhu zvacho zvairamba kubuda pakutaudzana, kusvikira tazoronga urongo hwekuti tisvike kuno kwasekuru tinyatsonzwa nhau kuti nhau yacho yakamira sei. Akanga ari matambudziko andaisangana nawo mukurarama zuva nezuva. Mabasa acho, ndaiti ndikawana basa pamwe haribude. Basa racho ukariwana, unopedzisira maakutukana nevarungu, maakuda kutorwa, pamwe ukada kungorwara zvausinganzwisise. Zvinhu zvacho zvaingoitika, zvaingoitika, zvinhu zvaingondishamisa zvega zvega, zvekuti nini ndakapedzisira ndakutozvibvunza kuti ko ndiri kumbonyatsoshandirei. Inanga mamvisa Nyabezi, ndinoti aiwa, iwepo muzukuru wanga, mukazi ndi mukazi. Dambudziko riripo nderekuti iye ane mhepo dzemufiti. Ine ndichabvisa mhepo dzamufiti. Ndabvisa mhepo dzamufiti, mukare bwino namukadzi wavo. Hanzi nene muzukuru. Muna wana. Kulani mugarisana zvakanaka iwe nomudzimai wako nemhuri yako, vana venyu makabereka, handiti? Ya, iyo nhau iyoyo. Zviome sei, mudzimai wako anosunungurwa, mhepo iyoyo inopera, munogarisana mune zvakanaka. Unapedza ndichiisa muchivhitivhiti, so ndidachitira mawa vantu vazive, vana mbuya Shumba, vana mbuya Samioni vazive kuti ah, tiu vanakata vamufiti shuwa. Ini toda kuti vamwe vavo vakunzwa vari ikoko, vanoti vane mazita ana mbuya Shumba, vazive vauye pano. Chokwadi. Vabatsirwe mhepo iyoyo isunungurwe. Ya, nekuti inini ndakatomboita pfungwa dzekutomboramwa musha zvese nevana, asi ndakazofunga hangu vana, kuti nevana ndini ndavaitira utsinye. Ndo saka ndakazongoita kuti ndirambe ndichishingira kuti nhau idzi kana dziripo zvechokwadi dzibude pachena, zvibatsirike, nekuti tine taakushungurudza vana vasina chavanoziva. Nekuti inini ndikatarisa upenyu hwandakararama, upenyu hunondirwadza, nekuti ndakararama pachiunerera. So ndakazozvitarisa kuti vana vangu futi vararame upenyu hwakadaro, zvinhu zvinogona kuzonetsa kumberi, vana vanopedzisira vakushungurudzika. Patakaenda kunopiwa mushonga nasekuru, inini natete, inini ndaita problem. Problem yangu yanga iri yekusaenda kumaperiods. Saka ndobva ndataura navatete, hanzvadzi yababa. Ndobva yaiti aiwa, kuna vatete vedu vanoita zvekubatsira, saka iwe unouya toenda ikoko. Ndobva ndataura nababa, bva tawirirana. Baba ndobva vati ainde problemwo dzangu, saka togona kubatana. Ndobva tabatana semhuri, ndobva taenda. Saka tasvika kuna tete kuya, takapiwa mishonga yatakapiwa. Takapinda mumatare. Tapinda mumatare, ndobva tapiwa zvatakapiwa mukati mematare imomo. Ndobva tasvika, ndobva tanzi munoshandisa umwe munoisa muporiji, umwe munogeza, umwe wacho munoisa mumafuta wozora vanoenda kubasa. Ndobva tauya. Saka umwe wacho na ini ndobva ndataura dambudziko rangu, ndikati a tete, bamunini vedu vari kudai, vari kunetsa nenyaya dzevakoma, dzevasikana. Vanditi aiwa, hazvinetsi mainini, muchiregai ndochikupai wenyu kuti musvike mushandisa imini. Saka ndo wanga uchitaurwa nasekuru wekupfeka. Umwe wacho ndobva ndanzi mipa muchabika wemuporiji wabamunini wavari kuti Kwakusoroba. Mobika imimi. Pamunobika mubva mataura muchiti inini ndoda kugara pano. Handisi kuda kubva papi pano ndopamusha pangu. Saka taitodya tese poriji racho. Ndobva tabva ipapo ndopatakazoti tagara tagara baba ndopavakazotanga zvekuti vakuda kuronga zvekuenda kuSouth Africa kwavo. Vaenda kuSouth Africa baba bva indambosara. Ndopandakazosangana nemurandarume wemukadzi iye wacho wavari kutaura uyu. Murandarume uyu ndobva andisheedza vati hamuri kuzviziva here kuti murandakadzi wenyu murandarume wenyu akaenda nemurandakadzi wangu. Ndikati handisi kutozviziva imi ndimutonditaurira nekuti inini ndichitobuda muchipatara kubva kumaternity takataurirana baba kuti ukangopona mwana wobva wadzoka kuno kuSouth Africa. Zvikanzi ndozvandiri kutokuudzai mukadzi wangu akatiza nemari ndandatambira mari yangu 200 saka akatiza ne 200 yangu zvino zvandakukuudzai ndezvekuti murume wenyu haana chaanobata muupenyu hwake. Inini ndichaita zvandoita murume wenyu takataurirana pafoni murume wenyu akanditaura akati inini pandouya kuZimbabwe ikoko ndichatotsvaga pfuti ndichakupfura seshiri. Saka ini ndakatomutaura kuti kuuya kwako kuno kuZimbabwe ini ndokutanga kuenda kwangu kujeri. Saka ini ndakarwadziwa sekuru nemashoko akanga ataurwa nemurandarume uya. Ndopandakasvika kumba ndobva ndafunga ndati ah kune vanobatsira. Ndopandakaenda kune venyenyedzi nomwe. Ndasvika kuya venyenyedzi nomwe ndobva ndavatsanangurira nhau yangu. Vati ah saka apa nhau yenyu yakatooma ambuya. Isusu zvatakuita takuda kuchivanza murandarume wenyu. Mochinotsvaga chigubhu ndokupai munamato. Mukasvika kumba kwenyu motsvaga chigubhu chenyu motsvaga jira jena moisa munamato wangu mochizadza nemvura mobva machiisa pachivanze zvareva kuti ndavanza murandarume wenyu. Kureva kuti chero akauya hapana chichaitika. Ndobva ndangoita saizvozvo. Zvekujoinana nevanhu ava inini ndakatoshamisika. Okay. Nekuti kushamisika kwangu ndakashamisika ndichinzwa pachitaurwa chinzi kune mazita ari kubuda evanhu vari kunzi vari kushandisa mwana. Saka ini ndanzwa kuti pane mazita ari kubuda ari kushandiswa vanhu. Ndobva ndazvitsvaga. Ndobva ndazononzwa audio yaitaurwa. Ndobva ndatonzwawo zveshuwa zita rangu ranga riripo. Asi ranga riri pekupedzisira. Zvose zvinenge zvisina kundibvuma. Unzazotsanangura hako. Saka inini zvadaro ndakamboda kubatikana kuti ah, ko saka zvinhu izvi zviri kufamba sei zviri kuzodii ndobva ndabatanidza nemashoko akaitorwa nababa kunzi imi muri kunzi muri kubuda mukudai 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 Ndobva ndangogara ndakangozvitora sezvinhu zvisina basa semunhu aienda kuchechi nekuti kuchechi kuya kunoitwa zvemweya asi zvanga zvisina tsananguro nezvazvo. Ini ndakangobvunza mumweya kungobvunza ndiye ndiri pache zvangu panyama yangu ndobva ndangotsanangura kunzi haa izvi hazvinei nemi mafamily affairs imimi siyanai nazvo ndobva ndangonyarara kusvika isu tazorongawo dambudziko redu rabata musha muna baba kuti baba havana chavari kukwanisa kuti vakwanise kuchengeta mhuri yavo vari kungofamba vakaenda vachiti ndiri kuenda kubasa vanongodzoka vachifamba chikafu ndini ndiri kutovapa vachienda vachinodya kwavanenge vachiti vari kuenda kubasa saka baba nokusvika pakuti iwe ndine dambudziko rangu inini ndonyaya yandiri kugara ndichikutaurira kunzi iwewe nezvawakaita se zvawakaita mukati meupenyu hwangu hatifambei ndakatofamba ndakatopedza saka inini ndakaona kuti handigoni kuramba panhau idzi kufamba navo nekuti nhau idzi dzi inini ndandisingambofungidziri kuti ndo mamiriro adzakaita ndokuuya kwatakazoita kuno kuna sekuru sekuru ndobva vatibatsira sekuru ava ndobva vanyatsonditsanangurira mafambiro azvo kuti aiwa hakuna munhu anopiwa chinhu ichi achinzi chinhu uchiona ndiri kukupa ichi unotopiwa uchitonzi uri kubatsirwa muzukuru ndobva tawirirana nasekuru kusvika pari nhasi patiri Nada iyepo achisvika pano akati ah, inini sekuru ndiri kufuna eh, shave racho riuye ndizive kuti ya ini ndiri mufiti shuwa kana kuti munamanga. Uyatoda kuti shave racho riuye aone kuti Eh, nekuti sekuru pavakatsanangudza nhau iyi ini semunhu aishaya kuziva kuti zvinhu izvi zviri kufamba sei zviri kudii sekuru vachitaura ndandiri munhu uya wekuti ndaingoti ha hakuna zvinhu zvakambodaro nekuti ndandichivimba nekunamata kwandandichiita se kwandandichiita nekuti kwatiri kwatinotonamata ndotoverengawo kutonzi pavaroti ndotomirawo ndichitorota saka zvinhu zvanga zvichingondipa kungoti ah izvi zvinhu zvakadai izvi handisati ndambozvipinda saka sekuru vakati muzukuru nhau yandiri kutaura iyi ndoda kuti mubate tsvimbo yangu mogeza kumeso mobuda muno. Moenda munogara zvenyu panze pane vamwe. Asi pane zvichaitika. Ini ndobva ndatobudawo ndobva ndaenda. Saka taa kuti tarara. Ndatamuka handichazivi zvangu kuti dzadziri nguva. Ndobva nda ndakaita kunge munhu yaamuka. Bva ndagara. Chekutanga ndakanzi namata ndiri kuhope ndobva ndanamata. Saka nguva yandakanzi namata inini ndobva ndati ah, mainini pane jira ranga riri apa ndichireva munin'ina wangu. Maini vakanditi ah, jira rakaita sei ndikati pane jira reblack ranga riri apa. Saka munin'ina wangu akabva anditi aiwa sisi imimi bvai ipapo nekuti ivo vachizotsanangura vanoti pane kurotomoka kwandandichiita. Ndobva nditi uyai murare kuno kumusana kwangu. Ishave rimene rauya muzukuru wangu arakukata. Ndobva ndanorara kumusana kwake. Saka nguva yandakandorara kumusana kwake ndobva ndanzwa kuti chizi futi kumuka. Ndonguva yandakamuka avo vamwe vese vanga vakunobatwa nehope. Ndopandakaona panhu paya paya pakatanga kusvira kajira dema. Saka pasvika jira dema ndakazoona paane nyoka. Saka ndakabva ndashedzera murandarume wangu kuti iwe Siduruka ipapo ona pane nyoka asi uyu anga asingaioni nyoka ndini ndandichiiona chete kusvika munin'ina wangu azonditi vakoma nyoka yamataura ndaiona ndosaka ndakuti uya murare kuno kuseri kwandiri ngativatei saka nguva yakare iyoyo ndakanzwa musoro wangu uchipinda mhepo mafudzi angu aya anga achirema zvanekuti kubva masikati iyayo majoini angu ese anga asina simba Zvekuti ndaitoti ndikati ndiri kuenda kutoilet munin'ina wangu anga achindibata toenda. Ndakanzwa zvese zvakutanga kupinda mhepo kusvika ndakunyatsonzwa kuti ah, ndaamunhu ka ini. Ndopandakatanga kunyatsoona kuti ah, hey, mheni izvi nezvi izvi nezvi izvi. Ndopandarangarira sekuru kuti sekuru paye vamboti izvi nezvi izvi saka ndozvinhu zvacho izvi. Kusvika ndazowirirana nasekuru kuti aiwa sekuru vanogona basa. Vabva vandiratidza kuti zveshuwa ndozviripo. Eh. Ine kubatsira munhu pano ndinobatsira varombo, vapfumi, vachiyani. So padare rake uyu idare guru. Ndakutanga kumuudza ndikati muzukuru wangu iwepo zvaunafuna kuti ndikuitire uchiite zimenezo. Akati ah ndinoita problema sekuru. Titandise. Vandobatsira varombo, vapfumi zvese pamwe chete. Asi uyu dare rake ndichamubatira pachena kuda kwekuti munhu akunzwisa dambudziko rake ane shungu dzekusununguka. Muribe kuenda nje mune zvamunoribe kukata ndiri kupasai mankwara. Hanzi ndichakupai mushonga muchibva muno mumbomira zvishoma mishonga yamuchapiwa moudzwa mashandisiro ayo. Imwepo pamunoona kuti ah murafuna kuuya chero mangwana chero rini Muuye pano ndikupase mutodo mene mukatora zvintu tizviparaze. Munofanira kuzoronga date iyo muchazouya panapa tamene mucharini ndokupai tsvimbo munotora zvinhu zviri kumba muinazvo tizviparadze. Mabva vazukuru vanga. Mazvinzwa? Vanzwa muzukuru wanga Regina. Regina ukunzwa. Isa mutodo papa apo muzukuru wanga pane pane hari. Tsvimbo yangu ise. Ndakubatsira zakuti iwepo wega mangwana uchati ah sekuru machita bwino. Ndati mangwana muzotenda. Pasina masendi wazvinzwa? Ndoisa mukati kana pa. Isai pasi gadzikai pa. Wenge wana murume kuti ye kushanda kwake ndione kushandisa chii zvose ndizvimenezi muzukuru wanga rega ndisite mabhamba izvo zvipere. Hanzi uda ndikubatsire mumba yenyu isimbe musambe muchitaudzana mashoko nemurume wazvinzwa? Aiwa ndinotenda. Zvakanaka vazukuru vangu. So kubukai napa door rimene. Sunungukai budai henyu pa. Mangwani. Sunungukai zvenyu. Sly Media TV, building bridges.